Ndadzoka zvakare nenhau yachikomana Vhani Chaga, chikomana chadai kunetsa kumafacebook streets nekuinstagram maavenue. Chikomana Vhani Chaga chiri kuita zvino kuzvivharisa kuti inonzi close the doors and open them, then shut them again. Zuro chikomana Vhani Chaga chakazvivharisa nekuti kwakaitwa iya inonzi UN kana kuti United Nations, hanzi 75 virtual concert, handiti? Vakaita iya, handizoziva kuti yanga yakanyanya kunanga chii, kuti vaigwira iyoyo kuti advocate for Carolina here, vachidzidzisa vanhu, handizozivi ipapo, asi ndo yakaitwa zuro. Singazozivi kuti manje chikomana Vhani Chaga pachinenge chakasenga dengu rake riya raanenge anaro hariremi here zvokwadi, nekuti inini rangu ranga richitondiremera pandanga ndichizama kurigadzira nekuda kuzama kurisa pamabendekete kudai. Nelook yake ino iyo inonetsa, inonetsa zvayo, nevhudzi rake rekuda mukwende wake uya unenge uchitomuremera, handiti? Kamwe uchitora nemukamwa nemukamwa. Asi muzuva ranhasi ndanyanya kutarisa mutambo waakaita zuro. Zuro chikomana chakandoridza nevakomana veshabashi, kana iyoyo Shabaki band, ndokutanga kuridza chi mimhanzi yake zvakanaka-naka zvikadii. Ndokubva ndati, ah, chirege tichinotsvaga masongo ake ese akaita, sezvo chiwasara achitrenda trenda zvisingamboiti, chikomana chiVhani Chago, handiti? Ndokubva ndaenda pepe kunoona mavhidhiyo aya. Ndichiona mavhidhiyo anga achitoimba, chiimba zvaanga chiimba pepe, asi kuita sekuti musambo wakanyanya kufarirwa nevanhu zvisingamboiti, uri kudamwa iwo nevanhu vachiti hanzi hip hop, handiti? Nekuti veZimceleb vakadanzira kuti Vhani Chaga live hip hop chi was lit. Vanhu ndokubva vatanga kudanzira vachikomenda zvakasiyana siyana, achitoimba sevanhu ivavo vechi vehip hop. Tikati, ah, hazvina kushanda. Ndokubva vanhu vadanzira kuti, ah, uyu mutambo uyu zvokwadi hatitukura nhema, genre iyi ndo genre chaiyo chaiyo inofanira kuimbwa naVhani Chaga. Kuti, ah, hazvina kushata. Vamwe ndokudanzira kuti uyu musambo uyu kana muchimuti iwo hip hop, saka vana uyu vanoimba unonzi chii? Zvikanzi, ai, mutambo uyu haunzi hip hop, mutambo unonzi chii? Unonzi vamene kuti vamwe vangatiti visicos, ikati inonzi chii? Vamwe vakataura zvakasiyana siyana. Vamwe ndokudanzira kuti inonzi fusion. Tikati, ah, isu hatizivi, nekuti ava vanhu vanoziva mitambo, isusu vamwe hatizozivi kuti mitambo yachinenge ichifamba sei. Mumacomment section vamwe ndokudanzira kuti ukasiya pride, zvokwadi hatiti kureva nhema, upenyu hwako hunoendamba uchindika mberi. Vanhu ava vangachikomenda anda chi vhidhiyo yange yakapostiwa nechi nevanhu veZimcelebs. Ndokubva zvazonzi nevamwe vanhu anoda mentor, anoita sei, anoita kuti ange ari better than vamwe vana nhingi, ende nekuti iye unogona, but pari kushota kadhati kadhati kaleki leki. Tisazoti kaleki leki kacho kanenge kachishota papi, nekuti nangu pandaingozviona zvese zvaingondinakidza, zvese zvanga zviri correct ipapo. Nangu ake zuro anga asina vhudzi rake mupepe ranga rakakura kudai, zuro wangu akarukwa maoi oi. Tikati, ah, hazvina kushata, saka dambudziko riri papi? Ndokuchibva manje vamwe vadanzira kuti zvokwadi hatiri kureva nhema, bhendi raanga achiridza naro rinogona risingamboitika. Ah, zvakangonaka. Ndokubva vamwe vadanzira kuti uyu mufana uyu anofanira kuramba akabaya chitanda, kubaya zvese nezvipikiri nezvipikiri kumusambo wehip hop, nokuti unougona. Vamwe ndokubva vati, vedu ina handisi ndazvitaura izvozvo, vanhu ndo vaizvitaura mumacomment section kuti chikomana Vhani Choga chiri better than ani Sitana Dhadhezi nani naMudiwa Hood. Vanhu ava vaitaura kumacomment ikoko, ndisingazioni nekuda kwei vanhu vaitaura zvinhu zvakaita seizvozvo, handiti? Kumacomment section ikoko vamwe ndokubva vati, ah, uyuyu chikomana Vhani Chagaka chakafanana nani nauye watinoti Direki. Direki unoita zvokuti unokwanisa kuimba zvese, kana iri anthem, kana iri mahip hop, kana iri chorus, kana ari chizimudhanzo, zvese anenge achingokwanisa kukwana kwana kwese. Saka ndo maonero ari aiita munhu uyu, mufanzi uyu. Tikati, ah, hazvina kushata. Tobva ipapo toenda pane chimwe chinhu vaita, hanzi mubeat rakashandiswa apa paitanga raita sekuti WWE wrestling iya, uyezve sekutoti ibeat rani raLittle Wayne uya, ndo ratiri kuhwa pamene pakuda zhive dzedu hadzisi kuhwa zvakanaka, asi ndo zvavaihwa vanhu ivavo. Tikati, ah, hazvina kushata. Vanhu ava maonero avo vanenge vachiita, ndokubva vamwe vadanzira kuti future yake yakadini, yakajeka, singamboiti, ngaramba achiita achiramba achiimba iyo rock and roll music. Avana nekuti zuro ndakasatomboziva kuti kune inonzi fusion, kune inonzi rock and roll music, kune dzakasiyana siyana, ndasingazvizivi. Ndakatozoziva zuro vanhu vachitaura machi mumacomment section. Vamwe vakadanzira kuti isavhani Chaga, isavhani Chaga. Ah, hazvina kushata, zvakangonaka futi kana vanhu vachiona sezvinhu zvakaita seizvozvo zvakavanakira, vachiona nechi nemaonero avo, tinongozvitenda zvakare. Ndokubva ndachirega ndichinoonawo mamwe futi mavhidhiyo asiri iwa ehip hop aiyo pakuimba pepe chikomana Vhani Chaga pavaiimba muset up yavo iya yandanga ndasiyirira kutaura. Set up yavo yange kana kasikambiti nevakomana avo veshabhachi band, hazi kuti nekuda kwevanga vakaita topless zvavo kumusoro uku vasina masheti, asi kuda nekuti kwakuna Van Choga, kuda vairepresenta Van Choga, handizozivi ipapo, asi vaiva vasina hanzu, vasina hanzu kudero. Manje vakomana vakaridza, vakaridza, hatidi kureva nhema. Chikomana Van Choga pachakatanga kutamba, chakatamba chase chagwidwa nemagetsi nekuchiita kuti ko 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 chichiinda memwana bvudzi racho zvokashidza, chichiinda chiri mukati memavhidhiyo, machicheuka cheuka kudai so. Tikatomboti, ah, nemuzwa uchatatamuka tsinga, ukadambuka dzikati tsare tsare, dzichiinda uchichekeka tsinga, uchiinda achitamba memwana. Zuva rikabuda kuti dheke kudai, memwana raVan Choga rakabuda. Rapedza kubuda memwana, ndokubva chiutsi chochoita kuti kubuda chichina mudenga, chiti ngando ngando ngando. Izvozvo zviutsi zvinoita kuvanhu vanga vari ikoko kwame, zvonzi zviutsi zvacho izvo zvavanenge vachiisa mukati memuya vanhu vachiimba. Ndikatotanga kuti zvavachasafoketa zvevanhu vachoni vesabashi bhenji nani naiye chikomana Van Choga, unofufutirwa nechiutsi chacho chaienda mudenga chise kudai, kusvika Van Choga waenda pasi kuumburuka kudai. Ndikamutsvaka, ndaita zvekudongorera kudai mukati mefoni, ndakadongorera kuti imi waindepi, waindepi, wakaikira watodisappear kapo, kuda woita sei, watofenda nechiutsi chawandisa, nokuti anga akaipirwa, anga akaipirwa zvake chikomana Van Choga. Ndofunga waida kuvaradza zingambeti kuti maifunga kuti ndinongoumburuka mumadota chete nemabheka angu, musingazi kuti ini ndinogona ngoumburuka chero muno, ndinogoita futi inonzi disappearance mukati imomo mechirumu chavanga vari vachiimbira nekuUnited Nations. Kati ino vanhu United Nations vanomutsvaka vakamuwanepi iye wadisappear muchiutsi muno? Ndikati, ah, hazvina kushata, asi wakakunguruka akatamba zvake, akati bhachi rake richiti pesu mudenga kudai, pesu mudenga kudai, araenda raenda zvisingamboiti, richiita chitula bhechilo dhiri mukati imomo mechivhitivhiti memwana. Ndikati, oh, zvakaoma zvatiri kuona pano. Tobva ipapo toenda zvakare pane vamwe vanhu vakanga vakumuposta postawo chi kumaFacebook. Vamwe vakatanga kuti hachikomana Van Choga chakapenga. Endei kunani, kuna Bhutise Colors. Bhutise Colors, handizozivi kuti ndio mentor vauyu here, kana kuti vanongobatsirawo Van Choga, kana kuti unoshanda ari under Bhuti Secolors yeVan Choga wacho. Ipapo nyini handizozivi, ndingada kuti zvandinge ndisingazivi ndozoresera zvinhu zvavanhu ukama hwavo. Chiregai nditi Secolors, maonero andinenge ndichingoita, ndongoona sekuti munhu unenge achisapota, ende musapotera wavanoita chikomana Van Chogaka uri very very serious, nekuti ndikatarisa kubva sure paipai pavakamboenda kunodamwa kunoimba kuekera, zvokwadi handi kuti vanhu maoko angu otorwadza nekubata dhende saga raekera raVan Choga. Ndozvandikumbosha kuti unorifambisa sei dhende racho, nekuti ikaka zvigunwe zvangu zvotogwadza. Saka muvhidhiyo muye paanenge achiridza kudero, unotonoiswa maaziblock here, kana kuti unotombonoiswa maplasta paanopedza kusiya chibheke chake chiya. Saka ndabva chii, ndokubva chi ava Secolors vaita sei, vaita kuimba vachiita mutsirododo mutsirododo chi zvimbo zvavo zvavakaenda kunoimba pagaramba chezvo. Vanhu vazhinji vakati, no, tazviona zvamaita panapa, nekuti mazopa uyu mukana chichikomana ichi kuti chimwe chionekwawo panguva yenyu, mubva mamupa slot yenyu pamwe yepatime penyu. Tazviona izvizvi, ndakazongozviona wangu macomment section ndichidarika kuti awo vanhu ndo maonero avanga vaita zvakare kuti Secolors vapa chikomana ichi chi mukana wekuti akwanise kuimba vachi paposition pavo. Ndokubva chi zuro zvakare Secolors vatanga kuposta chi mapositi akasiyana siyana vachikuza chikomana Van Choga singamboiti. Ndokubva zvakare ndazototanga kutirisa kudai ndichida kuona kana iyo YouTube yake chaino chaichaiyo vanoita zvokuito iadvertisa papeji pavo zvisingamboiti. Havanomusapota Van Choga, tidi kureva nemajealous down. Van Choga, Secolors vanomusapota zvakanyanyisisa, handizi nekuda kwehangu, asi vanomusapota. Tichiri ipapo manje, vakazobva vazoisa mifananidzo yevanhu vakaita sani saMudiwa Hudhu, vakaisa Sitananda Daisy, vakaisa munhu waMwari Passion Java, vakaisa zvakare vanonzi Budi Tinashe Mutarisi, vavakaisa chi mukati mevanhu vacho ivavo. Ndokubva vaisa mufananidzo wani wachikomana Van Choga. Chikomana Van Choga vaya ndobva vaita sei, ndobva vanyora chiise yavo yavakanyora kuti chikomana Sitananda Daisy wakati, "Make friends." Chikomana Budi Tinashe Mutarisi vakati, "Be nice for no price." Ava chikomana munhu waMwari Prophet Twabamo ndobva vati, "Bvuma kupusa kana kubvuma kupata." Chikomana Mudiwa Hudhu ndobva ati, "Shut up and make money." Uyu Van Choga mbva adanzira kuti Ukasiya pride, life inoexpanda. Zvikanzi navo kudzidza hakuperi. Zvokwadi, taisaziva kuti vanhu unokwanisa kudzidza everyday mulife mako, uchiona zvinhu zvakasiyana siyana saizvozvizvi. Vanhu ndokubva vatanga kukomenda. Vanhu vakadanzira kuti, ah, zvokwadi support inobva kuna bhudhi Seh Calaz atiri kuranhema iri beyond control chaiyo and beyond repair, handitika? Pana chikomana Van Choga uyu, ndobva mamwe mafans vaenda kunodanzira zvakare kuti chikomana ichi chiVan Choga ka, titi kureva nhema, chava paspotlight. Sezvava paspotlight, ava kuda good management. Svika nevamwe vanhu, good management ipi yauda kutotiudzira iwe kuti hanzi good management? Kwaari ikoko zvitori correct ikokoko, saka uda kuti achinje kubva ikoko nekuda kwetika? Ah, satizivo ava vanhu ava vachi vai vaionawo maonero avo pamusoro penhau iyi. Vamwe vakati, ah, zvokwadi tazoona zvamaita pa maisa chi maisa chikomana Van Choga pakati pemamonya ipapo, mukamukwanisa. Iyo ndo inonzi support iri beyond repair and control, and tinozvitenda zingamboiti zvamuri kuita imi bhudhi Seh Calaz. Ah, ho, zvakangonaka singamboiti kana iriyo love for the music yavanenge vachiita kuindustry kwavo. Isusu tinoita sei? Tinongoti well done, bhudhi Seh Calaz, nekuramba muchimira nani nechikomana Van Choga, handitika? In general, gai ndingodanzira kuti pamacomments akaiswa ehip hop chichichi aitaurwa neZimceleb akatosvika kuma 500 and something, 500 and something comments. Mai mwana achikomenda pamusoro pani paVan Choga hip hop yacho iyoyoyo. Mazhinji avo airatidza kuti ari positive. Vamwe vakataka kungosvorawo, sekuziva kudhindo one kuti hazviiti. Vanhu vanotongosvora chete, ende kusvora kuriko, kwagara kuriko, hapana zvatingakwanisa kuzviita. Saka ndozvo zvandandangoya nazvo muzuva nanhasi pamusana pechi peuyuyu iyoyo Van Choga thing nechi naSeh Calaz vanenge vachisapota vari muzasi, neuyezve nemareaction emafans pamusana paVan Choga, mutambo wake wakaisa. Zvokwadi ndikureva nhema, Van Choga anofanira kutoudza vanhu kuti paanenge akasenga dhende rake, maoko ake arwadzi here? Nekuti ndakuvara, ndatorwadziwa zvokwadi maoko angu iwayo. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.